hanzi ari kutoya kufamba akaiswa mubhachi kulendi wanzwa here munin'ina hanzi chivhayo akabva kuchivhuka achienda kuHarare ari mota zvakanaka asvika ikoko anga kutoda kufamba akaiswa mubhachi achifamba namudhara vari pamwe chete because hanzi akangosiyiwa chete ka mudhara chiwenga anobva padhuze ipapo pachivhu pahwedza paya aisikomunyurura kana kumuchachura pachivhu paya aida kusikomuchachura mudhara chiwenga vanoziyana saka manje chamwari pakaipa wena ari kufamba nemunhu anobva kure munangaga vanobva kure kuruga kuseru manje chiwenga anobva panext door pake anotomuziya paanofudzira mombe chaipoka anotozikanwa zvokuti arikuda kuiswa kana mubhachi arikutofamba akaiswa mubhachi nakomuredi idi because pakaipa ende kapambiro kacho kanoita munhu mudhafu uyaka anotomhanya zviri legendari munin'ina zviri legendari zvasati wamboona mira akuone munin'ina itoita uchituka papachivhitivhiti wombotaridza womboona mamwe makozi atinokufonera kuti ari kuita sei wombotaridza womboona kuti vana mukoma wako tiri kuita sei vana mukoma wako matsanga kuti chii chatiri kuita uchingodaro munin'ina unoonerera mazuva atiri kuenda iwe